Right, nasi tiri kuno ku kumvurwi. Taiuya kumusha kwa chirenje kana kuti kwa nasho. Apo panoni kwa msikana anonzi iye Muchaneta akawanikwa nemukomana anonzi Royal Chikuni. Nyayata fambira yatoda kuti tinge tiri tinonzo wawo kurutivi rwavo kuti chii chakanetsa pa wanano yavo iyo yanga ichangotanga uye chii chakazoita kuti musikana ange ari anotiza kumusha waakawanikwa achidzoka zvakare pamusha pavo. So handei munozvionera. Right, iye zvino pandiri mbokurukura nemusikana kana kuti mudzimai wa Royal Chikuni anonzi iye Mucha Muchaneta nasho. Muchaneta, zviri kudi muzukuru? Uri right here? Taura usatya zvakwanditi? Ndoda kuti utaure iwe wakawanikwa kana kuti wakarorwa nemukomana anonzi Royal Chikuni. Handiti ndizvo? Kureva kuti ndiye murume wako? Kana ndiye aiva murume wako? Ungada kutizivisawo kuti chii chakaitika kuti uzosvika pakutiza kumusha uyo wanga warurwa wakaperekedzwa nagogo kuti udzoke zvakare pano pamba penyu? Akandirova. Akakurova sei? Vakapedza kunhoa wake vatanga kundirova. Akandirovawo tanga kunhoa achindirova. Akakurova musi upi waakakurova? Akandirova. Musi waakasvika uchiperekwa here wakagara mazuva mangani? 3 days. 3 days. Gogo wanga vasipo? Ngaripo. Gogo wakavaudza here kuti murume ari kundirova uye aikurova nguvai? Usiku. Usiku maenda kunorara? Akakurova sei? Chii changa chaitika? Yeti nuramba bonda si na namburamba ndakabvuma si yango aingonye pachita nzi gogo uya kuramba bonda si ni ndakabvuma si ndiya ndipopa akatanga kundirova. Kureva kuti makatomboita zvebonde? Musi wawanoperekwa makarara mese? Muimba imwe chete? Mukaita zvebonde? Alright. Ko musi wechipiri? Usiku wechipiri muri pamba makaita zvakare zvepabonde? Aiwa ndina. Ichikonzero chaiva chei? Ndakazobuda ndakazoenda norara kusaidi. Wakanorara kusaidi. Ichikonzero chaiva chei? Ndeichoda anozondirova futi. Anokurova sei? Nenzira yebonde here kana kuti kunatso kukurova chaiko chaiko? Iwe chawaitya chikurara naye here kana kuti waitya kuti anokurova kukurova chaiko? Iwo sei unawo here umboo wekuti akakurova usiku? Wakaudzani? Mbuya vanoziva. Zvokuti tikavabvunza vanogona kutaura sekudaro? Chokwadi? Alright. So wakazochii? Ndoda kuti unatsotsanangura kuti wakazobva sei kumba, because iwe uri kunzi pane zuva ramakaenda unotestewa uchiri rangarira.
vamakapiwa mari nagogo mukaenda kuno test yo ungada kutsanangura musi uyu kuti chii chakaitika muchidzoka mabva kuno test yo muchifamba chii chakaitika auna mukomana wakasangana naye here murodi hausanyara zvako auna Musha. Auna. Musha, vanhu vese vari kukuona. Zvinongoda kuti utaure kuti handina kana kuti ndakasangana naye. Auna mukomana wakasangana naye. Ndakasangana naye. Mukomana uyu anonzi ani? Anonzi Ndiye Akabatira Muchaneta. Warikangano? Wasangana naye akakuti kudi. Kabana. Asi iwe unonzi mpane pamakazonopinda mukanogara nemukomana uyu. Icho kwadi here? Maitaura nyaya dzei? Kabana. Hapana chamakanoita here pamakanotsaukira pasango? Unonzi wakasvikirwa wakagara. Icho kwadi? Iwewe, mukomana wako uchiri kumuda here murume wako kana kuti hauchamudi? Mucha. Kana usingachamude unoti udza kuti handichamude kana uchiri kumuda unongotaura kuti ndichiri kumuda. Hausi kumuda. Chikonzero chingava chiri chei? Chaunoti ichi handichamude nekuda kweichi kuitira kuti naiwo ange ari anoziva kuchikonzero chauri kumurambira nhasi chingava chiri chei? Taura kamunja, hatisi kuda zvekunyarana kana kuti kudi. Apa paunenge uchitaura ka uri kurerutsira iye mukomana wako uri kurerutsira ana sekuru nambuya kuitira kuti vazive kuti pano watakagara naye haasisiri mudzimai wemunhu chikonzero chiri chekuti. Mucha. Muchaneta. Chikonzero ndechei chausingachadire mukomana? Ichiri chikonzero chekuti wakaona umwe here kana kuti une umwe wawakuda? Muchaneta. Aiwa ndofunga muri kungozviona Muchaneta anenge asiri kuda kutaura chikonzero chechaasingachadire mukomana wake. Ndichida kudzoka zvakare kuna sekuru. Timbokurukura na sekuru. Pane nyaya iri kutenderera sekuru yekuti hanzi Muchaneta akasike kutanga achiwanikwa. Chingava chokwadi here? Aiwa haasati awanikwa. Haana vamwe vakambouya vachida kuti vamurore. Chinoitika kana une mwanasikana pamba. Panouya vakomana akawanda. Alright. Asi kuti isisu tinenge tichitaura sana sekuru nana mbuya kuti tinoda vakomana vakatendeka panapa kuti vana vedu vasanyangadziwa aende pamba mune zvakanaka. Alright. Anogona kana pazuva akaita mhanza yake pamwe kuchena mhanza kana kushata mhanza kunogona kuya kana vakomana 3-4. Saka imimi saka imimi pane vakambouya vangasike vangani vachida taura zvekuti vada kumurora. Vakawanda. Alright. So pavese vava pana wamakambotambira pfuma yake. Ipapa. Toda tuchokwadi pozi varipo vanhu ivavo vanogona kutozotaura kuti musiwo wakati wakati. So from kubva kuside range hapana vakomana vakambouya vakatambira pfuma vakasiya pfuma yekuti vari kuratidza kuti vada kuzotora muzukuru wenyu. Pane anonzi Magaranzou. Alright. Akauya akatombo. Magaranzou ndiye akabatira mwana kubva ari mudiki kuti ndikuda kurora. Alright. Asi shuwa iye akabvisa 150 mari yake. Alright. Alright. Saka isisu takati iwe Magaranzou iye akauya kuno kwakati inini ka sekuru ndikuona inini ndakundikana nokuti inini age yangu nemwana uyu hazvisi kuenderana. Okay. Plus nezvandiri inini. Zvakaoma
nokuti mukadzi akabuda akabuda pamba pangu uyu acha uyu futi mwana mudiki achazobuda saizvozvo isu takabva taziva kuti oh pamwe pabonde saka todi zvikanzi ayo inini ndichamira kuti Muchaneta kana arorwa ipapo kana muchikwanisa kundidzorerawo mari yangu munozongondidzorerawo semunhu ndakamuchengeta kubva ari mudiki dzamara asvika akura paakuda kurorwa asi haisi problem yenyu sekuru asi problem yangu inini alright iye ndiye akazvirambira yega kuti anichakwanise kutora mudzimai anichakwanisa because saka zvakaenda kwakaita mudzimai wangu and then uyu futi mwana mudiki anozogona kuita anoita saizvozvo alright saka Muchaneta kutaura kuno ane makore mangani Muchaneta Muchaneta ane 17 ane 17 years yeah. All right kuroti uyu akabatira kubva muMuchaneta achiri mwana mudiki achiti zvoni kana azokura ndinodi ndichazotora ndogara naye semudzimai All right asi kuti akazokonika nechikonzero chekuti iye akazviona kuti ini ndamukuru All right Muchaneta age yake neni hazvikuendana kuti ndimirire plus nezvandiri inini kumba kwangu ndikuona kuti sekuru atichakwanisana nazvo nekuti uyu achazoenda futi sekuenda kwakaita umwe kutanga saka akataura nambuya yake kuno kuzvanzi All right saka kana zvakadaro todizwa nzaiyo hazvina kuipa imimo anenge aroora Muchaneta mari yacho ichaita feedback kudzoka mundi pawo mondi refund yangu isiso futi tanga tati All right kana pa Muchaneta panga kuenda kwa chikuni tikati ikabhiswa mari kwa chikuni totora mari yemunhu yakauya zvakanaka asi akakundikana nokuti age tomudzorera aiwa ndofunga muri kungozvinzwira aiwa tichikurukura pano pamusha pavanasho patagamuchirwa kuti tikurukure nyaya yewanano pakati paroyal chikuni naMuchaneta nasho aiwa ngatigarei takadaro tione zvinotevera.